seguir injanja express handina zvakawanda zvandoda kutaura asi kungotenda album launch vanhu vese vakauya kualbum launch ndakashamisika nzvimbo yatanga tatsvaga taiti idiki taifunga kuti pamwe hatinotisapota vakawanda stereki nekuti unombochimboverenga macomments vamwe votofunga kuti saka pane mumwe munhu anogona kunyora comment unotofunga kuti pamwe saka handisi chinhu asi ndakashamisika ndichiona kwakazara God bless you vanhu vakauya kualbum launch kwangu mwari vakuitirei zvakanaka haisi nyore kuona vanhu vanokutsigira nemwoyo wese munhu anosiya mubhedha wake wakanaka achirara akagara ndinokutendai ndinokutendai nonga makazviona kuti vhinyu yatanga takaita vanhu vanga vari mukati makazara musingapindiki asi yakatadza kuita kota yevanhu vari panze ito kuti ungoti ikota yevanhu vanga vari panze bcause pamwe panze papakazarisa zvisingaiti ndakaenda kutotya ichifungidzira pamwe panogona kuzomuka violence yakakura inyaya yekuti vanhu vakatadza kupinda vanonga vakurwidzana kupinda nokutendai God bless you handigoni kuenda kumberi kana musipo ndoda kutenda mafanzi enjanja express kune vamwe vanga vasiko vari kune dzimwe nyika dzakasiyana siyana kwozotiwo vanga varimo muzimbabwe asi vakashayawo vakuuya nekuda kwemari nekuti paiitwa ma$20 ma$20 akazeapera matickets pakungoitwa ma100 chete asi vakashayiwa nzvimbo yekupinda nevanhu vema100 ivavo ndoda kuzvitenda izvozvo hakusi kuti ini ndogona handina chandogona asi mimi ndimi unogona kuti ndizonzi ndi ndinogona jatenda ivo vanhu ivavava vanonditsigira vanhu vanonimira neni vana vamwe vanhu vanonyatsoona kuti aiwa vanhu vari kumira neni vanondisapota vanondipa full support nekudaro tichanyatsotsvaga nzvimbo yakakura toita album launch chai chaio hanzi ngaiitwe katatu saka album launch tikuiita katatu album launch ngaiitwe katatu saka tichatsvaga pakakura toitawo mari dzekuti munhu wese anokwanisa kuwana totsvaga ground rakakura chairo aiwa ndinokutendai makanyanya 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 umberi mberi chaiko chaiko rambai muchingotitsigira kuti tiende mberi izvizvi titori bhizi kugadzira rimwe albhamu regore rinouya albhamu regore rinouya iri takuda kukwenenzvera kwenenzverawo kuti zviite zvakanaka but munongoziziva kana pasina chachinja bhazi haritsika rimugomo albhamu ritoripo kudhara ritoripo kudhara ritori mashoko akakwana rangosara magitari kuti titsikise nawo haisi kuzoperera ipapo vanhu vachanakirwa vakazvirega munongoziziva kuti isusu pachedu hatifariri kombetisheni chedu kuita zvatakubika zviripo zvatogonawo tokuisirai kuti munakidzwe asi sezvo ndakataura paya paya kuti hatisi kuzozorora kubika zvinokunakidzai imimi vatsigiri venjanji express zvakawanda zvinhu zvekuti nichanakirwa nazvo basa remagitare ndo basa redu chete saka tinenge tipese patinenge tiri tinenge tiri bhizi kuti gore rinouya tichaita chakati runozoteera racho tichaita chakati saka tinogara takazvironga izvizvi so that hatizosviki taane puresha ndiri kutendai nemagamuchiro amakaita album iri kwese kwese kwandafamba ndichakwanisa kutobuda handichakwanisa kutofamba ndisiri mota ndinozvitenda izvozvizvi vanhu vari kugamuchira music yedu yatakaitai ndokutendai mavhidhios ari kuuya tiri kuronga kumashows uyaini numbers rambai muchingotsigira makadaro muchiteerawo kunana facebook uku
Facebook page redu rakanzi Makingwazere here, rine more than 50,000 followers. Makaona rimwe rinenge risina iyo ese ndeyekunyepa, anenge ari kuda kuzama kuti donate. But aiwa ka vanewo vari kutiraya kudyira nzimbe mundege. Ndikuziva kuti kana muri mupo mabhosi munozviramba, munozviramba zvese izvozvo. Ndimi varungu vedu, ndimi mabhosi edu, vanoda kuti zvinhu zvinake. Ndiri kunzwa kufara, mufaro wangu munogona kutadza kunyatsoona, nekuti ndikada kufarisisa. Inopedzisira yaamhosva.